kamusorera ndauone nyaya yakamhangana na Sheikh Mo Samarkand anogara muvileji yeMagugwe ari kumhangarira Witness Murozvi anogarazve muvileji yeMagugwe achimhangara nenhau yokuti Witness ari kumubvisa hongu, ari kumubvisa chimiro muvileji mavanogara. Ndo nhau yavo yanaye yakumhangara kudai. Ndichakumbirawo Sheikh Mo Samarkand simudza ruoko rworudyi kutedzera zvandava kutaura mumashure. Ini Sheikh Mo Samarkand. Ini Sheikh Mo Samarkand. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Kuti chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Isa ruoko pasi. Ndinokumbirawo Witness Murozvi simudza ruoko rworudyi kutedzera zvandava kutaura mumashure. Ini Witness Murozvi. Ini Witness Murozvi. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai ruoko pasi. Sheikh Mo Samarkand ndokumbira kuti uzivisewo dare muchidimbu wakagara chasakisa kungoti mhangarira Witness Murozvi. Pamusoro vamwe vese vedare. Ini chaita kuti ndimhangarire Witness Murozvi akandipomera kuti ndodana nemukadzi wake. Saka kuipomera kwaakaita uku haana kundibudira pachena pakutanga nyaya yakatanga sekudai. Akasenda message kwandiri mufoni mangu akati baba tu, ndinonzi baba tu. Akati baba tu, ndaona ndarota wapondwa wafa. Ndarota wapondwa wafa nenyaya yekudana nemukadzi wemunhu. Vasiya akadana message yacho. Message yakatopinda ndiri kubasa. Ndikatoiratidza vamwe vanoshanda navo message iyoyo. Ndobva ndapindura ndikati ini handina mukadzi wemunhu andikudanana naye. Zvikanzi kana uri kuzviita zvisiye shamwari. Ini ndakatosiya ichi message iye yakadaro ndikatoratidza muzukuru wangu message iyoyo. Vatoti tagara. Ava vanonzi baba Junior Witness Murozvi. Saka vanopinda chechi yekumasowe. Vakaenda kugomo reGuruve. Ndo wakaenda kugomo. Wachidzoka kubva kugomo ikoko wachibva wanditi baba tu, hope dziya dzakabva dzadzoka futi same. Kati hope dziya dzakadzoka same futi. Zvikanzi tiri mugomo Guruve dzakadzoka same hope dziya. Kati ndabva ndaita worried. Ndikati ndichamboita sei, chambozamawo kubatsirwa kune vanhu vanobatsira. Kanzi zveshuwa zvadaro paya tagara pavazosenda imwe message kune adzimai vangu avari apa. Wakati murume wenyu asara padiki kuti afe. Akaramba achiita zvaari kuita izvi kudana nemukadzi wemunhu asara padiki kuti afe. Saka ini ndakauya kuno kumba makuseni ndichibva kubasa. Ndichibva ndaudzwa nyaya iyoyo naadzimai. Pandakauya makuseni ndakabva ndakwira pamusoro pemarata ndichinama hangu. Marata akaboka mhuri inozonaiwa. Saka pandakazodzika pasi ndakatoswera ndiri pamarata ndichinama. Saka pandakatarara tambedroom namadam ndivo vakakwanisa kunditi unoziva kuti baba Junior vakasenda message vachiti murume wenyu asiya padiki kuti afe. Akaramba achidana nemukadzi wemunhu ari kudanana naye. Ndikati wasenda futi message yechipiri. Zvikanzi ndikati manje ndinda kutovabvunza. Zvatuti izvo zvanyanya pakutanga takungoti pamwe ihope iyo izadzisiri hope, hakuna hope dzakadai so. Ida kutovabvunza. Zvikanzi nadzimai musabvunze nekuti mukabvunza handichazokudzii zvimwe zvinhu chingosiyai zvakadaro. Kati manje apa pane nyaya yerufu kako manje. Panga pasina nyaya yerufu ini ndaisabvunza hangu. Ini ndakutochitira upenyu hwangu manje kuti mukadzi wemunhu wacho akudana nacho ndeupi. Iyo baba Junior wacho amukuti akakusendera message. Ndasangana nawo akagara apa parodi apa. Watori pafoni ndikatowasimudzira zvokuti ndikatoti muri sei. Hana chavandiudza vanhu. Vari kusendera message iyoyo sei but ini ndiripo wani. Plus foni yangu iripo wani.
zvikanzi ndonyaya iripo. Ndikati hai manje inini ndikubvunza. Saka kumba ndina mai guru vangu nemurume wacho nemurume wanga waripo sisha madam ndobva ndatovaudza nyaya iyi. Vatoti ndikati mai guru mukuona sei apa adzimai vangu votwa ndimusabvunze. Ndikatadza kubvunza nyaya yakadai so muona zvakanaka here izvozvi. Kanzi aiwa hayo ngobvunza nyaya yega yapera. Saka ndiri pakati pekudaro pakabva patumwa avo vakabva vanzi vauye kumba kwadzimai avo, vachibva vaenda kumba kwevadzimai avo, vachibva vasvika vachiti adzimai ava vakaudzwa nemunin'ina wavo kuti ava vakazofonera munin'ina wemukadzi wavo kuti baba Alex ari kudanana namai Junior. Mai Junior ndio wadzimai ava. Baba Alex ari kudanana namai Junior. Aureti zvaita zvakanaka. Inini nhasi inomboita nguva refu ndiri kubasa ndisingauyi kumba. Saka zvatonaka. Handi ndinobvunza. Kati handi atori makuseni tisati tatomumwa kana tii. Kati handi vataenda paya tasvika. Adzimai vachibva vatanga kutsanangura. Zvikanzi ndakatozwa naKaren munin'ina wadzimai vacho mainini ava ndo wakafonera vachiudza kunzi Karen akatiudza kuti inini ndikudana nebaba Alex. Aiwa kana zvakadaro hazvina kushata. Ndikati ko ivo vari baba Junior zvikanzi vaenda kurescue kune muprofita ari kuvabatsira kurescue. Kati alright. Saka ivo vari kuti vakazvinzwa nani. Kati inyaya yava kuti wanzi ndikudana nawo regai vatoti sei kana wauya sezvo ndasvika vasipo kana wauya muti sei mungoni motuma mwana kana kuti sirakomi bheki ndobva ndatouya toti sei ndaita kuti nyaya dzigare dzapera nekuti mameseji anyanya manje tiri mameseji zvanzi alright. Saka paya tagara tamboti garei tichitaura nezvanyaya yacho ndati ndakudzoka kumba. Saka tambosvika kumba ndakasangana navo vanakomana vanga vanavo vachibva vauya patagara ndakataura nyaya iyi ndobva ndabvunza ndikati madzimai vacho kati baba tu ava namai tu vauya kunzwisa meseji yamakasenda kuti inini ndikudana nani nawo ava vachibva vati hazviiti kuti nditaure panyama. Kati aiyozve imi kuti hazviiti kuti nditaure panyama sei iyo meseji makasenda panyama. Kwanzi ndakazvinzwa kumuprofita. Kati makazvinzwa kumuprofita. Zvikanzi ndakazvinzwa kumuprofita. Kati handii kumuprofita wacho ikoko. Kwanzi muprofita wacho haako. Muprofita wacho haako. Saka toenda kupi? Zvikanzi handei kunyabhira. Kunyabhira uko nerodi nachinoirodi. Kwanzi handei kunyabhira tunofamba kunyabhira. Kati alright, it's fine. Saka izvozvi tingobva panapa hapana munhu achaita sei achageza kana kuita sei kungopfeka toita sei totopinda murodhi. Saka madam wacho akabva abvunza akati ko tikaenda kumaprofita ava zvikasabatwa maprofita ese akasabata nhau yekudana neava way forward yacho inenge yaikuita sei. Kanzi aiwa zvinotobatwa hapana way forward yatizotomboita izvo zvikutobatwa zvinhu izvi. Kati alright. Kana zvakadaro zvakaita sei zvakanaka pakajeka. Handei mai mwana tachinja iwo tasangana parodhi takwira taita sei taenda Nyabhira yanga iri Sande. Taenda Nyabhira taenda muprofita wekutanga haana kutaura nhau iyi. Muprofita wechi2 haana kutaura nhau iyi. Muprofita wechi3 haana kuti kutaura nhau. Taitongoudzwawo zvimwewo matambudziko off topic. Muprofita wechi3 muprofita waMwari nyasei kuti tsvagirawo nhau yatafambira chezvo titsvagirei kuita kuti because munhu wese anga akaro ini ndandori nebundu mumwe kuti ndatoda kutononokerwa apa kuti ndiri kubasa futi nditori kubasa. Saka kwangu ngoti nekubasa ndakuti 2 minutes ndikudzoka manje. Taswera tichifamba paya nenzara. Taswera tichifamba paya. Muprofita akati inini kutaura chokwadi ka. Inini hazviiti kuti nditaure zvinhu zvandisina kuona nemuprofita uyu. Nditaura zvinhu zvandaona. Toita sei mwana. Nawe yaisi kutaura. Muprofita wechi3. Alright. Taenda muprofita wechi4. Muprofita wechi4 uya. Nawe haana kudibata futi. Ndatizi anoona zvisingaiti. Neuyu wechi3 futi wanzi anoona futi zvisingaiti. Wese haana kuzitaura nhau idzodzo. Toita sei akomana. Adzimai ava vakati akomana ka. Nawe tafambira ka. Nyasei kuti tsvagirawo nawe tsvagai pane nhau chaipo. Profita adzungudza musoro. Ataura. Aiwa tsvagai futi. Patinoona kuti apa tinotoswedera apa. Apa zanza tova zuva ranyura manje kwakuma-27. Because muprofita iye ane mudzimai waanenge anaye kuti akataura anoturikira hashandi ari ega. Saka mudzimai wacho
akanonoka kusvika akakunza wabatsiri vanhu vanogara kutomboshawa profita webhazi kutoita kutoudzwa kutonzi ini ndikunzi ndikudana nababa ndonyaya iri saka titarisirei kuti ndizvo here kana kuti hazvisizvo ndo nhau yacho kanzi ndo nhau yacho akati inini handiri kunyepera denga handiri kunyepera Mwari ini zvandisina kuudzwa nedenga kuti nditaure kana zvandisina kuona handitaure zvandisina kuona ini zvanzi isusu paya takangobvunza munhu wese akubvunza saka ava baba vari kuti vakaita sei vakazviudzwa nemuprofita muprofita wacho anonzi ani muprofita ndipo vakazotaura tata kunyapira dzatava kumapatsi 7 manje indangoti vanya vakumanaka izvozvizvi nyaya dzacho nechomuona nhau yacho haisi kubuda kubasa ukumanje time dzangu dzafamba ndikati wakumanaka saka zvikanzi muprofita acho anonzi ani vamboda kutsika paya isusu ambotiudza kuti muprofita acho pamuprofita iye akabva azotaura kuti anonzi Ebenezer muprofita wacho vamumudza adzimai vacho vabvunza kuti saka inini Ebenezer wacho anogara kupi vanzi imi matikuda zita chete zvokuti anogara kupi munei nazvo havachari kutaura alright tabva ipo paya pane pamwe patakaenda futi inenge nguo tsvuku takazobva ipapo chiti mana nguva dzacho izvozvi zvikazova rada kutonyura kuzoenda kudomboshawa saka takabva tazoenda kwemunina vedzimai ava anogara kunyapira ndopatakazodya ipapo takaswera nenzara ndopatakazodya mboda kuramara machikafu wazonyengedza ukati waita se idya hamungaregere kudya chikafu izvozvo vaita se adya chikafu ikoko takazobva kunyapira zvima exactly 8:21 takufamba kuenda kuroti saka nhau yavo baba vavo kuti nini ndodanana nemukadzi wavo vakanzwa muprofita wacho anonzi Ebenezer uyezve muprofita wehaasi 1 maprofita akawanda isandikai then Monday makuseni ndibva ndaudza muzukuru wangu vandoshanda naye ndibva ndaudza kuti ndonyaya yacho mafambiro atakaita alright in fact parimwe sowe ratakaita atinazobatsirwa vacho muzukuru wangu mukadzi wake anoshanda kuchisipiti anodzidza kuchisipiti saka paakaperekedza mukadzi wake ndikatoti ndiri panyabhira kana maita sei mazongosvikawo panapa muita sei mozongondibatawo saka paakazenge akundifonera manje ndipa masowe ndakagara pamasowe foni yona ndakaisa pasilent ndone 5 minutes kubva ndaenda pasilent ndadaira foni kati pasowe so achibva wayabva pakamota yake pakananga nerodi ndibva ndaenda chimuona atoti tauya nenhau yechi kufamba ndatsanangura nhau yacho zvikanzi madi kusvika kumba tikati kumbakusvikiki nenyaya hatina kufambira rugare saka hatinofambira rugare kuti tikuzive kuti tisvike kumba kanzi alright saka zvadaro paya Mandi wachibva azofona muzukuru wawa wakabva azofona vakati Samakande ndinokumbira uregerero nezvakaitwa naMurozvi ndiri muzukuru waMurozvi ndinokumbira uregerero imhepo dzakangoita sei dzakangomomoterawo kuti akupomerei kuti unodana nemukadzi wake sori ihei andikati handikwanisi kumuregerera ini ndikutofunga kuenda kumuripota kwamama handikwanisi kumuregerera nekuti nyaya haina kujeka uyezve neyerufu mukati saka imimika kuti tiite zvinhu zvepafoni hazviti munouya kumba weekend ine ndiripo alright ndapedza kutaura navo awachibva azondifonera kuti baba arida kuti ndese pamunouya kumba apa nda kuti titaure nani namai ndo mukadzi wangu nda kuti muuye kumba titaurirani vachibva vandifonera avo kati alright Monday yacho makuseni acho wakafumira kurescue makuseni seni because wakanga wataura nawe kuti chero musipo yenyika tomufamba nadzimai wenyu wakafumira kurescue Monday yacho makuseni wakasvika zvinzi madzibaba hapo saka ndonyaya yacho yaita kuti nekuti ivo waiti titaurirane weekend havana kuenda ndakauya Tuesday ndakakumbira off kubasa Tuesday up to now Tuesday yacho Tuesday Wednesday ndipo ndakazoripota yani 8 days havana kuya kumba kuti vazondikumbira regerera tiwagarisana saka ndakangoti manje inini handisi kuziva kuti vari kufungei dai vaida kundikumbira riregerero dai vakauya vachindikumbira riregerero vachiti paipai ndakaita sei hamene kuti chii chakanga chandipindawo saka zvireva kuti nyaya ika wane shuwa nayo ndo nyaya yacho mamiriro ayo hanzi kundipomera kuti ndikudanana nadzimai vako ndonhau mudariro kufamba chivarera nhema tsvakurudzo yakaitwa pakashayiwa mbowo ngazitodai mamiriro akaita nyaya pamusoro yevamwe dai chokutanga ndingangoti inini naadzimai takambonetsana kumba tanetsana kumba ndobva ndaenda hangu kumusha
ndaenda kumusha ndobva ndafamba uko pandakafamba semunhu anga achizvirwariwo zvake. Ndobva ndasvobvunziwa kumusha ikoko nemuprofita, baba imi mano mudzimai? Ndikati ho, kwadzimai vari kumba? Ndikati kumba ndinoenda asi ndanomwe mudzimai. Zvikanzi ho, asi ndokumbira kuti pamuchadzokera kumba imimi adzimai venyu vakangwara, handiti muprofita? Ndikati zvikanzi adzimai venyu vakaita sei? Vakangwara. Choro mukaita zvamaita imimi havana kumbokuudza here muromo kuti choro ndikaita zvandaita mufi makandibata? Nokuti vanoziva muvhimende yenyu yese kubasa nemafambiro zvese vanoita sei? Kosei vachikufonerai imimi manheru zuva rega rega, vachikufonerai kuti muri kuuya here nhasi kumba? Ndoda kungoti imimi kana vakufonerai muti nhasi handisi kuita sei? Nhasi handisi kuuya, ndine chandoda kuti munoita sei? Munoona. Ini inobva ndaita sei? Nobva ndati nhasi handisi kuuya, vakatofona vakatonzwa zveshuwa ndikubasa. Vapedza kufona dzaa dziri kuma7:7 ndobva ndapinda murodi. Bva ndasvika kumba kuma past 10 to 11 ndobva ndamira pawindo. Bva ndaona vakatorara, ndobva foni yapinda message. Foni yapinda message, vakabva vamuka ndobva vavhura chii? Ndobva vavhura message iyayo. Ndobva yapinda futi imwe, iwo achiresponda. Ndakaverenga mamessage akaita 11. Ndakapinda mumba na 10 to 1. Chibva pandakanoka ndikasvika ndiya ndikandivhurewo dhoo. Ndobva ndapinda mumba. Ndipei sadza, vandipa sadza ndati ndokumbirawo foni yenyu. Ndine nhamba dzandoda kutora dziri mune rimwe line rangu riri mufoni mani, riri mufoni menyu. Ndobva ndaenda kumamessage kuya hakuna chinhu. Ndobva ndaenda kuWhatsApp, last scene yanga iri 10 achitaura nehanzvadzi yangu. Hapana futi chii? Hapana chinhu. Ndobva ndaenda kuma-sending items, hapana chinhu. Ndikati koma muchimbotaura naniko? Mama muchitaura muchiseka apa. Ndaverenga mamessage aita 11, mamessage acho ari kupi? Mamessage anga azara mufoni. Saka ndachiti ikapinda ndoti ndikati hamudhi. Kana mangodhilita ese space inokura hairambi yakaita sei? Ko acho amamuchisenda ari kupi? Zvikanzi ndadhilita. Ndikati no problem. Ndichakubatai. Ndobva ndazvinyararira. Ndobva ndaenda kumwe kwandakaenda. Zvikanzi mukoma pamasvika apa ndine bhuku randaverengeswa, regedzai munondibvumira here ndiite sei? Ndiriverenge. Ndikati verengai. Zvikanzi ipapo ndandinawo amai avo. Tatonetsana ndikati kana mimi musingadi nhasi kuchiedza munoregedza bhegi renyu moita sei? Moenda hakuna munhu anoti handifambi, toda kuti timbobatsirwa timboona kuti chii chiri kuitika papi? Chiri kuitika panapa. Vakamboramba ndikati hakuna, kana mimi kuchingochena peke bhegi nchi moenda kumba kwenyu mondisiya ndiri ndega panapa. Zvikanzi alright handi. Ndikati imimi makati hamudi kuprofitwa nemaprofita emuno mudomboshara. Uyu munhu auya uya hasi muno abva kwamutoko. Handi pari tinoita sei? Munin'ina wacho anga aripo. Vataenda. Vatasvikobvunziwa paya tichingorofugama. Zvikanzi amai, baba venyu vane shamwari here yavanoti ndo shamwari? Zvikanzi havana yavanoti ndo shamwari yavo. Kazhinji vanofamba vari chi? Vari 1. Zvikanzi right, ndakuchibvunza imimi mune here shamwari yenyu yamunoti ndo shamwari yenyu yepamwoyo? Zvikanzi ndinayo. Zvikanzi ndiyo yamunodzana masecrets? Zvikanzi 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 murume weshamwari yenyu imimi ishamwari yenyu here? Zvikanzi vana vangukuratidza. Zvikanzi pindurai chi? Pindurai mubvunzo. Ndati murume weshamwari yenyu imimi yamati ndo shamwari yenyu ndo ishamwari yenyu here? Zvikanzi kwete. Zvikanzi kosei achizouya kumba kwenyu imimi kana baba vekwenyu vasipo achizogara kumba kwenyu? Imi handiti munotamba nemudzimai wacho, varume vanotamba vega. Kosei iye achizouya achizogara kumba kwenyu kana murume wenyu asipo? Havana kupapindura ipapo. Right. Adero inini rimwe zuva ndakabva kubasa masikati. Ndobva ndasvika kumba kuchipisa. Ndapinda mumba. Ndine search ndobva ndapinda mubedroom. Ndati amai mabike ndabika rice netea. Ndikati inasida kumwa tea. Ndoda ndinotenga drinki patak shop. Ndo parodi. Ndaenda patak shop ndadzoka. Ndichidzoka mumba ndakaona
vakagara pasofa. Kwai wabva nekupi handava kuona vanhu parodhi apa zvikanzi vachinyara tapesana ipapa tangopesana ipapa ko takopesana rodhi 1 hapana rodhi inoipapa rodhi 1 ko muri 2 munomumba masikati vana hapana chii chiri kumboitika panapa tapesana papi ndiri kubuda munomba maimazhi ndakuona iwe wagara pasofa hapana rodhi yokuti wambobva kutapesana papi sazvinoreva kuti wangambori munomba muno wazongogara apa indabuda pandainotenga dringi kapi alright ndobva ndazvinyararira zvangu ndobva ndakatanga kusenda mizikacha iweoga nyaya yavo kuita siyana nayo ndamuiziva ava adzimai vacho ndakavaudza ndikati amai imi muchimbofamba imega mumboona nyaya iri kuitika pamurume wenyu nokuti mukauya mukabvunza kuna adzimai vangu hapana chavanokuudzai nokuti ndo vari vane nyaya dzacho dzipi izvi havana kuuya panapa varamba kuita sei varamba kuuya panapa zvimwe zvokuti kukumbira regero kudini ndikataura chinhu handiti chinozobuda uku communication inenge iri papo vanofonana vachidzikita chi vanofonana vachiita sei vachidzikita makozi nemameseji hatindire nazvo ndezvarii nditoshandisika kutozvinzodetiracho handicharizivi ukapinda mumba uyo wamuona ari nemba une maruzi mangani 5 rooms sausasipira yakati neimwe room 5 rooms 2 angari munemwe room spare kwakumana bozi roti 1 inoya pamba hapana imwe roti patachupa roti pandopiwa patongopinana mudo patachupa roti 1 ish roti 1 ish 1 roti hapana imwe roti inotsambuka kudzoka kuita sei ndudzoka unotenga dringi namwana agara pasofa kubva nekupi tangopesana ipapa achinyaranyara tangopesana ipapa papi parodi ndo panobva ndotenga dringi apa hana kubvira ndaoneka nditi pasofa asi nyaenda kuti ndita mameseji tinoenda kueconet imimi mune chokwadi makatoonekwa muri mumumba here handina kubvira ndaonekwa mumba make handina saka vari kukunyepera vari kundinyepera plus nyaya yaiitika kwese kumashure ava vadzimai vangu ava vanonamata nemudzimai wavo vanofambidzana ishamwari neshamwari vanowirirana ava vanotumwa kuuya pamba pangu kumadomasi ava chero ndisi pano wabvunza kuti havatumwa madomasi vachiuya mumba vachigara vachitumwa madomasi chaivo chaivo vanotumwa nemukadzi wavo madomasi kumba kwavo madomasi mumba mangu nomborowa ndiri kubasa mumba mangu vakatogadzira vakatombosheedza namadhamu vangu mubedroom chaivo vakatoisa tambo dziya tambo kutojoinza tambo dzemasola dziedza ivo ndisipo ndiri kubasa saka ini ndakasina pfungwa dzekuti pamwe pese ini pane ndichizoenda kumba kwavoka vane pfungwa dzavaindifungira but pamba pangu vachitogadzira uyu vachitogadzira tambo baba jendi vakugadzira kati haureta vakaita basa ini taitokumbidzana zvinhu bhara rangu chaipo kusvika vavape kusvika imba yavo iperera bhara ravakashandisa ndirano taingoti hatikumbidzana tikufambidzana ini ndikaenda kubasa kana mhuri yangu ikaona problem nekuti batsirwa nani namai juni nababa juni saka apa kuti kwanzi ndakamuona ari bedroom apotona kuti nyaya yasvika pakuchaiti yatova kutocreata nhasi hati izvozvi arikuti ndakamuona ari bedroom muona nyaya ituzi kusanganiswa akati ndakaudzwa nemuprofita nhasi ari kwanzi ndakamuona ari bedroom anodhita mameseji kana zviri zvekudhita mameseji inosolva kuekonati vakakuona makagara pasofa zvinoitika ini ndikapinda mumba mevanhu ndosaka ndikubvira kuti ndezvarini kuti nditange kurikura pfungwa dzangu munhu akagara pasofa zvingatipe umbo here hwenyaya yekuti girlfriend nokuti munhu ndo panowerokamwa vanhu vari pakanouya mupakuchapedza changonetsa ndikuti adzonyanyo apa hatisi kuvaona manje pamusoro imamo rodi i1 time andapinda mumba mamusina handina kumuona mumba kumwe notenga dringi nokudzoka ona munhu agara pasofa
Road i1 inoya papa. I1 ishi. Unopinda nokubuda. I1 road. Hapana pamwe pokuti ndakabvunza wabva nekupi? Kufunga nyaya iyi payatanga kutaurwa munomudare yataurwa pachishandiswa zita rokuti maprofita. Pakataurwa nawo yekunzi takasimuka ndokuenda kumaprofita kunyabhira anokwana mashanu. Ipapo pamusoro kana zvaigona ndechekuti ivo vacho amai vacho havabvumi futi. Amai vapi manje? Adzimai vangu havapo apa nyaya yacho vari 2 against ini ndiri 1. Wadzimai vako vakuda chiya iwewe wati iwewe ndowaka unotenda kuti ndowakatumira message kuna Shekmo kaviri uchitaura nyaya yekuti siyana nokudana nemadzimai evanhu zvichakuuraisa. Iyo yaitori mubvunzo wangu. Unotenda here kuti ndowakatumira message aya? Ndinotenda. Ndiwo wakatumira? Wakatumira kangani? Ndakatumira mameseji kaviri. Unotenda iwe kuti ndowakatumira message kumudzimai waShekmo uchitaura shoko rimwe chete iroro? Ndiyo imwe yacho ichi 1 ndakatumira kwari 1 kumukadzi. Umbowo hwako iwewe hwakazoita kuti utumire mameseji aya kuna Shekmo nekudzimai wake wanga wawana papi iwewe? Inini ndine pandanga ndaenda tikanzi tuye tese. Wanga waenda pamuprofita? Pamuprofita muprofita akati kana kudare ndikanzi ndikashedzwa kunzi ndiuye ndinouya. Ivo varipo vese ndotsanangura zviripo. Kubva masimuka imimi iwe wakanzwa umbowo hwako kudare ndokwawakapiwa iwewe shoko rekuti Shekmo arikudana nemudzimai wako, handiti? Ndinotenda. Mushure mezvo ndokwawatumira meseji kuna Shekmo, asi Shekmo hauna kubudira pachena, wakamutaura sekuti ihope dzako iwewe. Zvehope zvanga zvava zviri zvekutanga. Warota here? Hope ndakadzirota. Ndadzirota nobva ndatoudza adzimai. Ndadziudza adzimai vako iwewe? Adzimai vangu inini. Ndadziudza adzimai vangu inini. Pawakazotumira meseji kuna Shekmo, yaive meseji zvinhu zvazvaya kuhope here kana kuti zvazvabva kumuprofita? Aiwa, zvandandatorota. Zvawanga warota iwewe? Ndo zvandakaudza adzimai. Saka uri kuti kumuprofita kuyanga yakanga kechipiri? Kumuprofita kwai kutofamba. Wanga wakutofamba kuti uzvitsvage? Ndichizvitsvaga kuchibva ndatoudziwa. Ndekupi kumuprofita kwawakaenda uchizvitsvaga? Pazasa. Pazasi papi? Apa pakevhe gumo. Asi pamakasimuka imimi muchiti mukuda kufamba, hani makafamba ndokuenda kunyabhira kwamakaenda kumaprofita anokwana mashanu? Pekuti uchitaura iwewe wangoti muprofita wacho akati uya naadzimai vako mese makakwana zvichireva kuti muri 4, iwewe nemudzimai wako Shekmo nemudzimai wako, akati uyai kuno mese ndikutsanangurirei ndidudze mese muripo. Chakazoita kuti musimuke kuenda kunyabhira kure muchiona maprofita 5 muchisiya muprofita ane shoko renyu ari padhuze chi? Ipapo zvakaitika handiti pandakaenda ini naadzimai tiri 2 handiti. Uchienda kupi? Pandakaenda pamuprofita pandachitaura kuti takanetsana mumba ndikati nhasi muno hamugariki kana tisina kunoita sei kunobatsirwa. Ndopakasvika unobvunziwa adzimai zvikanzi shamwari. Aiwa ipapo ndafanzwa. Chakazoita kuti musimuke kuenda kunyabhira kune maprofita mamwe uchisiya muprofita ane nyaya yake ari padhuze chii? Uchitadza kusimuka mese. Muprofita uyu takaenda tese 3-4. Muprofita upi? Wacho wakatanga watakaendera naadzimai vangu takazoenda tese 3-4 neapa. Taenda tese 3-4. Iye ndibhirida akati ini ndinobatsira kusimba. Iko zvinotema mauya ini handichakwanisi kuti ndiite sei ndikubatsire, asi mukandimirira kusvika na5. Asi tingatendere zvedu hauna kwawakawabata paunohumbu unoti tsvikiti, handiti? Kuwana wakagara musofa nokurota nekuzela maprofita chakatanga chi
Ndako wakaona wakagara mumba munhu wopedza wakamborota wakuenda ukaprofita ndavachitenza mwana asi adzimai vanozokurambira wakahombo. Imwe evidence yangu inini munin'ina wamadzimai vangu. No, aiwaka muridzi wenyaya muprofita ari muno mudomboshava handiti ndiye akakupa shoko ndiye muridzi wenyaya haasi kure nepamunogara ndepekufamba netsoka asi mimi makasiya panhu pekufamba netsoka ndokusarudza kukwira kuenda kunyabhira ndokuona maprofita mashanu ese pane mumwe chete here akataura shoko rekuti uyu anoda nemudzimai wavo pamaprofita mashanu amakaenda. Patakaenda ipapo hapana, vaitofungidzira kuti tiri hanza mukoma nemunin'ina. Handiti mimi mati maprofita anotaura zvedenga vanotaura zvavanenge vapiwa nedenga handiti pane shoko iro rataurika ndobva maenda kumaprofita mashanu anotaura zvaanenge apiwa nedenga asi hapana shoko rakabuda rekuti shekemu ada nemudzimai wako pamaprofita 5. Pane wokupedzisira handiti akasiya achitisa munamato akati munozodzoka iko zvino handikwanisi kuita matare usiku munozodzoka kwakachena wechishanu kwavo asi wekutanga wakaenda wega iwewe akaudza shoko rawakatenda kuti shekemu ada nemudzimai wako wekutanga haasi kunyabhira ari muno mudomboshava handiti wekutanga wandakaenda ini ndakaenda naadzimai wako ndobva ati huyai mese muri 4 makakwana handiti ndobva maenda makakwana ndobva azosvika ndobva ati handishandire nguwai inini pandakaenda pindurambudzo wangu akati handishandire nguwai akati iko zvinezvi dzanguva dzebasa ranga ratova rimwe zuva akati ndoshandira nguwai makuseni but pamakasimuka muchienda kunyabhira makaenda nguwai angava masikati makadii mimi kuzvipa nguva kuti kwese uko zvakarazva kwaramba handei kumba tinorara tomuka tichienda kune muprofita muridzi wenyaya ndovaiti inini ndiri kudiwa kubasa angati mirai ndisvike na5 ndimirei kusvika na5 but kana shoko riri redenga iri paita maprofita 6 kapa sei shoko rabva kumakaenda kunyabhira makaenda nzvimbo shanu 5 pamakaenda kunyabhira 5 which is 6 wekunokwa paita 6 maprofita anotaura zvedenga ese handiti but kwese hapana shoko ranyatsokuda rinobatika rauri kutaura iwewe kuti wakawana kuhope ndokubva ranozadzikiswa nemuprofita mumwe usina kuzodzokera chii chiri kuitika inini chimwe chingandibatsira kutokumbira kuti tikagona kupiwawo tsamba yekuti tiende kwaeconet kuprint out regetibatsire tozazvo chipostori anobudisa zvese print out kana vanga vasingafonera kuchipostori kana muchivanhu regataura kuchipostori handiti dzinotokuenda nekupostori futi zvinonzi unoenda katatu kana utsvaga nyaya dzako vaprofita vangani 3 ndo mitumbi 3 nyembe nemadzimai handiti kana unenhava utsvaga unoenda kuvaprofita vangani 3 kana inyaya yechokwadi pavaprofita 3 asipokuvakusikana nazvo chipostori chaicho kana mupostori ndizvoita vaprofita vangani vatoripo izvezvo uzwa nawaprofita wako 3 ubva watedzera zvipi ubva watedzera izvozvo kana pagungano chaipo kanzifamba pasangano 3 uenda pasangano nosikoprofitozozvauzgoenda pasangano handiti kana zvapindana kana zvonzisana dzaita se dzadaiwa but pako apa kutemba 1 uchiramba zvakaudzwa ne4 nhasi wandireta ngati munozivana hatitozivani nayo natitakati apa kutadzaozotoenda pa1 padhuzi handiti pana wakatya kuti takaenda ipapo tosonzi mudhuzi handiti wamaenda kure kusangana anokuzivai handiti kusangana anokuzivai asingazive nyaya mafambira hakuna chasikobuda unachazogona kuipa chacho muprofita kuti atanga nyaya yacho momushanyira kubva azosvika achiti yangu yebasa
plus adii kuzosvika achiti dzokai nguva yakati tiite munamato wenyu. Ipapo akataura akati ndimirirei na 5. Ndikiri waive musi upi pazvakaitika zvinhu? Chachiri chingani? Sunday yapfuura here. Sunday musi wa 5 ungori musi wa 5 October. Ende kuchiprofita kuchipostori kuna hungu kana kwete. Handiti ka? Iko kunzita hungu kana kwete ora kuti pane element yechokwadi neelement yenyaya. Saka achinzi munhu ita hungu kana chii? Kana kwete. Handiti ora zvekutaurika izvo haisingori hungu chete. Haisingori kwete chete. Kana patakuita hungu kana kwete yes or no. Ora pane chokwadi nekuita sei? Ndosaka izvo ndichifamba ivaprofita vatatu. Handiti mutumi mitatu isazikiswa unozvoda uzvaita maprofita matatu maenda zvasikutadza kubatwa. Kutaura kwako witness iwewe wati iwewe wakauya uchibva kubasa ndokusvika pamba uchiwanzira mudzimai wako kuma10 usiku. Waiona mudzimai wako achishandisa text message here kana kuti achishandisa WhatsApp? Aiwa mama text message wakadongorora nepahwindo. Ndandiri pahwindo message yaitopinda isiri WhatsApp iri text yaipinda mufoni make wobva wazviona kuti message yapinda. Yaitooneka ndiri pahwindo anovata padhuze nepahwindo overenga otaipa obva aita sei opindura obva adirita. Saka iwewe kana wakaona mameseji aipindayo wakaona here kuti ndiani wavaitaura naye kana nhamba zvadzo kuti ndiani kana inyaya dzei dzaitaura? Nhamba dzadzo dzisingaoneki asi inini semaudzirwo andanga ndaita ndanda kutoziva zvanga zviripo asi munhu wana akandiudza. Maudzirwo wangu waitwa nani? Nemuprofita? Asi munhu wana angandiudza. Ndato maudzirwo wangu waitwa nani? Nemuprofita asi munhu wana angandiudza achindiudza chinhu wani. But wota hasi munhu wana angakuudza but makafamba kune maprofita 6 anganditi kwamakafamba mese makakwana shoko iro harina kubuda asi iwe uri kuti hasi munhu wani makadii kudzokera kwawaudzwa shoko rako iwewe musina kutambisa nguva muchitsvaga mumwe kwese uku pamusoro ichi adzimai vangu iwe wakanga waudzwa shoko nemaprofita mangani? Adzimai vangu muprofita handiti vati iwewe hauna kuudzwa nemuprofita 1 wakaudzwa nemaprofita mangani? Ndora ndibotsanangura adzimai vangu muprofita handiti patakazofamba ivo vanenge vatoita munamato yavo zvakavanzika zvisanoita sei zvisanobuda. Wosaka mumwe muprofita akaita mumwe munamato mumwe muprofita anobva adzimaidzwa vanovhara dzinovharana. Ndinoparamba Mwari wekudenga haakurirwe nechakaipa. Mwari wekudenga watinonamata isusu baba ane simba rekuburitsa chokwadi. Zvinoitika pangirozi dzikataurirana pane shoko rimwe chete raukuramba kupindura iwewe wati hauna kunzwa maprofita mumwe chete wakanzwa kumaprofita akawanda handiti pawakazosara waona mameseji shoko wainaro kudhara ndati maprofita mangani akanga akuudza iwewe kuti Sheikh Muwaruda ana adzimai vako? Vatatu. Vari kupi maprofita matatu? Wana ari muno vamwe vari kupi? Wana anogara kudzivara sekwa. Wana kudzivara sekwa mumwe. Wana anogara kwamurombedzi. Kwamurombedzi. Pamakafamba muchienda kunyabhira chakaita kuti musaende kunewe kuno kudomboshava kudzivara sekwa nekwamurombedzi chii? Okuno kudomboshava ndio watakaringa. Vatatu, wati vatatu. Pane kuenda kunyabhira makadi kuenda kuTZ kana kwamurombedzi. Vakati vanoshandira kupara vakati ngatiende kusaiti rekuingomo kubasa. But hamuna kuswera mese here musi iwoyo? Ndio wakati ina ndina kudecide kuti but imwe ndiwe muridzi wenyaya. Nyaya yako kwawainzwa kukuziva. Waidi kuti ngatirege kutambisa nguva tichienda kumwe kwatisingazive. Hatimboendai pane nyaya tibva tangononzwa nyaya tiri pamwe chete. Mobva maenda kumaprofita matatu auri kuzivewo. Patakaenda ndo apa pane watakasvikira akuita basa. Mumwe chete kwavamwe vavira. Umwe ari kudzivara sekwa. But kudzivara sekwa inzira yekuenda kunyabhira. Vakati ini ndikuenda kubasa ndikudiwa kubasa. Ini ndakatotaurira mashefu kuti kune nyaya dzakadai soso ndakauya chipiri more than a week ndakauya Tuesday ndakazoripota Wednesday more than a week asi kana kumbouya kumboti ngatifambe kana asina kugutsikana
Ndakatogara ndipo pamba. Asi kuya kuti ndakafamba. Varambire kuya kudare. Inini adzimai vangu ndauza ava ndo vakandiripotera varava ndikati darika muchitorana nomumwe. Shekmo ndiyo akatorana nemumwe wake. Saka unowedzera kutopuma zvakare pamhosva. But mhosva yako ine uboho upi? Ndataudza kuti andikatini mukadzi asiri wangu ke. Andikamutini Iwe wauya muno mudare wabva kupi iwe? Ini ndabva kumba. Kupi? Before police. Kune mudzimai wako iko? Totenda. Kune mudzimai wako wacho awasiya arikudai ana Shekmo. Ndobva wati Shekmo chinotora mumwe wako. Ndizvo here? Now we might get Aiwa, ngapindurane. Ndizvo kana kuti kwete. Ngapindurane. Ndizvo handiti. Haruza mwana kunoda. Arozviziva. Ndadogadzira hembe. Dzekuya kuno. Ndapfeka ndagembwe ndagadzira ndiri. Ndatongoza ndokuenda kudare. Saka iwe wadi kuti adzimai hati kudai tiende kudare. Wadi kubuda nawe iwe. Inini vati neni handisi ndakamhangara. Saka ikoko handiwani kuiko. Uperekedzo yemini. Vatogara varamba vati ina handiwe ikoko handisiri ndine stari ikoko. Handisi ndakamhangara. Inde munoonana nemunhu akaita sei akagoripoterai. Zvino nhau yacho manje haibudi kana iwe mushure meuke iwewe wanzwa iwe uripo. Iwe wakataura neadzimai wako nhau iyi tukasvika papi iwewe witness. Mushure meuke waudzwa nemaprofita ako iwewe. Adzimai wako wakambovaudza shoko here? Ndakavaudza. Vakati kudii? Ndakatovaudza ndikatoti inini ndoda kutoenda kunomhangara kwamambo. Ndati adzimai wako wakavaudza vakati kudii? Vakaramba. Vakati handiipa wakazvinzwa ipapo kuti ndo zviripo. Kuti titi handiipa makaenda here kwamakazvinzwa? Havabvumi. Kana kunokuya kudare vatoramba havabvumi izvo. Nokuti munhu kana achiramba anonganiziva pane anogara. Mati? Mumwe mudzimai wako wechipiri anogarawo? Ndakasiyana. Handisisina mudzimai wechipiri. Usiri wambotaura wega uchiti iwe madzimai maviri. Patakanetsana kumashure. Ndandambogara nomwe mudzimai patasiyana. Patadzokera kumba. Ndobva wadzoka kumba? Uku matanga kuti kunetsana? Uku tatanga kunetsana. Dai ranga vari pachinzi vauya apa. Pamwe maigona kuona kuti inini zvaindirerukira. Unoti ndanda kuti ivo kana vasi. Zvino umbowo hapa hapana kana chinobatika kapa. Hapana kana chinobatika. Kuti apa chiunetsa chikunditsitsira iweweka ishoko remuromo wako isati kwanise kugamuchira shoko rabva kumuprofita. Tingatoda toshandisa umbowo unobatika. Dai uri kuti iwewe une nhumbi yake wakatora mumba mako. Ndovati yamubvunza kuti ko nhumbi yaidei mumba memuridzi. Wataura iwe ukati wakamuona agara mumba mako mushure mekunge wabuda kuenda kumashops. Asi umbowo chaiwo unobatika kuti aive mumba mako zveshuwa here? Hapana. Ukataura iwe kuti wakaona mameseji aitumirwa naadzimai wako, asi mameseji aya uri kufungidzira kuti ndishekmo aitaura naadzimai wako. Umbowo hwacho uri kutaura izvozvo? Hapana. Kuti unyatsogadzira nyaya yako iwewe zvakakwana, kuti ubate mbavha dzako kuti ndiri kubirwa pano shekmo arudana naadzimai wangu, umbowo hwangu ndeuhu, hauna chaunacho. Chiripo iwewe shoko riri kubva kumuprofita sekureva kwako, neshoko riri kubva pamuromo pako sekureva kwako, asi shekmo wacho zvese ari kuzviramba. Umbowo hunobatika hwawina hwewewe hunogutsa dare hapana. Pamusoro imambo. Zvino unenge uida kuti dare rigamuchire shoko rautaura nemuromo wako iwewe, rekuti munhu akangobva panze apa akatanga kutaura nyaya yake pana kutoti mambogamuchirai zvandiri kureva. Imamai, murume wenyu ari kudanana naadzimai wawitness? Ini papo handikwanise kupadaira kuti hongu nekuti handina umbowo kuti vanodanana. Mukuona kwenyu imimi handii unotamba naadzimai wawitness here? Ini mukuona kwangu havadanani. Sei muchiita vadanani? Nekuti inini kubva ndichiri kuwirirana navo
Hapana kati ndakambofungidzirawo mwoyo mangu kuti nditira navo vangadanana. Hapana. Asi murume wako anotaura naadzimai vawitness vachitumira nawo message. Ina sendamboona message yamunosendera. Foni yemurume wangu ndotoibata sendamboona sangana message yeproject yomudana. Kana kuseka namajunior. Kuita sei? Kuvaona vachiseka namajunior. Vagara vanotobhoresana. Ini ndagara nemurume wacho tagara tichingobhoresana. Vanhu taingoita takadaro. Muri mavakadzana. Tiri 4 takadaro vanhu vaingogara chiwirirana. Hapana inini pandakambofungidzira kuti mai junior wandani nemurume wangu nekuti ina hapana kana uhohwa ndakaona. Kubva tichitanga kuwirirana 2013 kusvika 2025 nhasi. Handina kana chandakamboona chakaipa pamusoro pamai junior. Taura tinzwe witness. Pamusoro imo. Inini zvinogona kunditsitsirira kusaiti kwangu. Asi dai kuri kunzi amai vauya panapa. Adzimai vangu vauya panapa. Anounza adzimai vako panapa ndiani? Ndini. Ndiwe? Saka ukuudzirei dare kuti damai ava dai vari pano. Iwo wakasiya kumba. Kuramba kuya. Saka ndokupa mukana kwa kuti unotora adzimai vako vauya pano. Kuramba. Ndiripo pano, inonovatora. Kuramba kuya kwa kuramba. Ndati ndokupa mukana kuti unotora adzimai vako vauya apa. Pachirombo hakusikura. Ndikakupa 30 minutes to 1 hour unenge watora wadzoka pano. Enda kumba unotora adzimai vako muye nawo pano. Ndiye ndiripo. Ishe ndikaenda ndina vauya. Ko pamakamboenda sei kuvaprofita waunakidza? Ndikaenda ndina havatowi. Vanoramba. Wakamboenda. Wavamanikidza. Ndikaenda kuvaprofita. Ndikaenda ndina havatowi. Saka kuenda ani apa? Uzana murume wacho uchitotya. Uda kutumana naye. Hakusi kutya. Kuchichi. Ndotoziva kuti vanotoramba vauya. Semarambira vangoita kuseni. Saka vakasauya vakura kuti dare rinokupedza ichita unoomboona matika. Saka anomboona kwaziva. Ndaenda kutokumbirawo ishe kuti ndikaona tsamba yokuti tiende kueconet kuprint out. Tisataenda kuprint out ikatogona kukupa tsamba yekuti izvozvi inotora adzimai vako tokupa nguva. Tiripo pano. Tokunyorera tsamba izvozvi. Unopa adzimai vako kuti muri kudiwa kudare izvozvi namambo. Woenda naye unoapa muya mese. Foni dzavo unadzo. Unovafonera unobuda panze wovafonera. Wobva waenda kunovatora. Tinotenda. Munyorere kanoti anotora adzimai vake vauya pano. Foni yacho yawakuda pameseji haisi yako. Foni yawakuda pameseji ifoni yadzimai vako. Handizvo? Malines acho anoshandisa ndambi. Malines acho ndako? Ane zita rangu. Saka chinokutadzaiwo kuti utore mameseji ako kueconet chi. Handifoni nhande yako here? Kueconet vanoti tine chida tsamba. Kana yabva iri court order kana kuti inenge yabva kwachief ine chidhindo. Ndokuti tikwanise kuprocessa nokuti hatingoburisi tenda nyaya dzinobva kumatare. Toburisi. Saka mukagonawo kundinyorerawo. Topiwa print out. Kutokumbira. Zvakanaka, ndokumbira umboti kudai panze show. Ndokudana.